Mazwi echiverengo. Madzimambo wechipiri chapter 4 kubva paverse 8 kusvika paichaperera. Second Kings chapter 4 verse 8 kusvika pa37. Elisha nemukadzi akapfuma kwazvo weShunami. Zvino mumwe musi Elisha akapfuura napamusha wemuShunami. Paigara mumwe mukadzi akanga akapfuma. Mukadzi uyu akakurudzira Elisha kuti adye zvekudya. Zvino nguva dzose kana Elisha achipfuura nepo aitsaukirako kumbondodya zvokudya. Mukadzi uya akati kumurume wake, inzwai, ndaona kuti uyu munhu ndiye munhu mutsvene waMwari uya anogara pfuura napano pedu. Tadii kuvaka kamba kaduku pamusoro pedenga remba yedu kakakomberedzwa norusvingo, tigomuisira mubhedha wake imomo netafura rake nechigaro chake nomwenje imomo, kuitira kuti nguva ipi neipi yaanenge auya azopinda imomo. Zvino rimwe zuva Elisha akasvikapo akapinda muimba iyoyo akandovatamo. Akati kumuranda wake Gehazi, daidza mukadzi uya muShunami kuzoti amudaidza iye. Akauya akamira pasuo pake pameso pake. Elisha akati kuna Gehazi, zvino chitaura naye uchiti, nhai vedu wee, onaika makatichengeta zvakanaka kwazvo. Ko zvino chii chamungada kuitirwa? Chii chamungada kuitirwawo? Munoda kuti tikurevererei kuna mambo here, kana kukurevererai kumukuru wehondo? Iye akapindura akati, kwete, ini ndigere hangu zvakanaka pakati pehama dzangu. Elisha akati, zvino tingagomuitireiko? Gehazi akapindura akati, zvirokwazvo mukadzi uyu haana mwana womukomana, uye murume wake akwegura. Elisha akati, mudaidzei. Zvino kuzoti amudaidza mukadzi uya, akauya akamira pasuo. Elisha akati, nenguva ino kana gore rapera muchazobata mwanakomana pamaoko enyu. Iye akati, kwete ishe wangu, munhu waMwari, regai kurevera murandakadzi wenyu. Asi mukadzi uyu akazova napamuviri akapona mwanakomana nenguva iyoyo pakupera kwegore, sezvakanga zvataurwa naElisha kwaari. Zvino kuzoti mwana uya akura, mumwe musi akaenda kumunda kuna baba vake, kuvanhu vaidikwa, kuvanhu vaikohwa munda. Zvino mwana akati kuna baba vake, yowe,
musoro wangu, yowe musoro wangu kani. Baba vaya vakati kumuranda wavo, mubereke uende naye kuna mai vake. Muranda uya akamutora akaenda naye kuna mai vake. Mwana akagara pamakumbo pamai vake kusvikira masikati. Mwana uye ndokubva afa. Mai vake vakakwira naye vakandomuradzika pamubhedha womunhu waMwari, vakapfiga musuo vakabva vabudamo. Vakadaidza murume wavo vakati, nditumireiwo mumwe muranda kuno nedhongi kuti mumwe muranda kuno nedhongi ndimhanyire kumunhu waMwari ndichazodzoka. Murume wavo akati, ko unoenda kundodiniko kwaari nhasi? Zvakuri siri kugara kwemwedzi 1 kana Sabata. Mudzimai uya akati, hazvina hazvo mhosva. Zvino akaisa chityaro padhongi akati kumuranda wake, urimhanyise kwazvo, urambe uchingomhanya, rega kunonoka. Asi kana ndichinge ndakuudza kuti imbomira, naizvozvo akaenda akandosvika kuya kumunhu waMwari. Pagomo reKerimari. Zvino kuzoti munhu waMwari achimuona achiri kure, akati kuna Gehazi muranda wake, tarira, woyo mukadzi uya muShunemi. Mhanya hako zvino undomuchingura, uti kwaari, ko muchete here? Ko murume wenyu akadii hake? Ko mwana anofara here? Mukadzi akapindura akati, hakuna chakaita. Zvino kuzoti asvika kumunhu waMwari uya pagomo, akabata tsoka dzake akaramba akangodzimbambashira. Gehazi akaswedera achida kumudaidzira, achida kumudzingira kure. Asi munhu waMwari akati, murege hako, nokuti mwoyo wake une shungu kwazvo. Asi tenzi akandivanzira chinhu ichochi, haana kundiudza. Zvino mukadzi akabva ati, ko asi ndakambokukumbirai mwana kwamuri here, ishe wangu? Ko handina kukuudzai here kuti regerai kundinyengedzera zvenyu? Ipapo Erisha akati kuna Gehazi, chizvisunga chiuno chako, ubate tsvimbo yangu muruoko rwako, uende ikoko. Kana ukasangana nomunhu, rega kumukwazisa. Kana mumwe akakukwazisa, usamupindura. Kana wasvika ugondoisa tsvimbo yangu pamusoro pehusu hwemwana. Zvino mai vemwana vakati, ndinopika natenzi mupenyu uye ndinopika nemweya wenyu
mupenyu, kuti ini handingakusiyi. Saka akasimuka akabva atevera mukadzi uya. Gehazi akafanotungamira akandoisa tsvimbo iya pausu hwemwana, asi kwakanga kusina kutaura kana kupfakanyika. Naizvozvo Gehazi akadzoka kuzosangana naErisha. Akati kwaari, mwana haana kumuka. Kuzoti Erisha apinda akaradzikwa pambedha wake. Iye akapinda akapfiga musuo, arimo mukati nemwana vari vaviri. Akanamata kuna tenzi, akakwira akatsivama pamusoro pemwana, akaisa muromo wake pamuromo wemwana nameso ake pameso emwana namaoko ake pamaoko emwana, achitsivama pamusoro pemwana. Achidaro muviri womwana ukabva wadziya. Akamukazve akafamba-famba kamwe mumbamu, akakwirazve akatsivama pamusoro pake mwana, akahotsira kanomwe. Meso omwana ndokusvinura. Ipapo akadaidza Gehazi akati, daidza mukadzi uye weShunemi. Gehazi akadaidza mukadzi uya kuzoti mukadzi uya apindamo. Erisha akati, hoyo mwana wenyu uyo, chimutorai. Zvino mukadzi uya akapinda akazviwisira patsoka dzake, achibva atora awira pasi nechiso. Mwana achibva asimudza mwana wake ndokubuda achibva aenda. Mazwi aMwari kuvana vaMwari panguva yakakodzera. Ameni. Mazita, regai nditi pamusoroi mufundisi wedu, pamusoroi Reverend Nyakabau, malay leaders, vavhangeri vose, vabvuvi, ruwadzano, youth nejunior church.
Regai ndifarewo kumira pamberi penyu muzuva ranhasi kana wage kutanga mudunhu rino ndichiti ameni. Haleluya. Vari kufara ameni. Mwari ndimwari wakanaka, ndimwari wakatendeka nguva dzese. Nezuro pandaigadzirira ndiri kuti Mwari ndibatsirei, handizivi kuti kwandichaenda ndichaenda ndakadini, handizivi kuti ndichasvika ndichinodini. Haleluya. Ndikati Mwari dai zvaibvira kwandiri kuenda kunosimudzwa thimu inoti mhuri yangu Jesu irangarire. Haleluya. Ndaikirwa zvakanaka pandazonzwa Reverend wari kutaura pamakusheni wachiparidza akati thimu iripo nhasi pasangano rino ndeyekuti inini nemhuri yangu tichanamata Jehovha. Haleluya. Haisi nyore, hazvisi zvedambe, hachisi chijairira kana kuti chiteedzereswa. Idecision yakatoiswa naJoshua kuti zvedzinza zvese ndichasiya, zvekwana mai zvese ndichafuratira, zveveukama izvi ndichaisa pasaidzi, nevana vangu nezvizukuru toenda kumba yaMwari kunonamata. Haleluya. Ndikati wangaonekwa murume uyu, wangaonei? Pane chaakaziva chakachengeteka chakavanzika chiri mumba yaMwari, chisingawanikwi kana munhu ukaenda kudzinza hako. Haleluya. Ngatirambe tichinamata, ngatirambe tichinamata, ngatirambe tichinamata, ngatirambe tichinamata. Vanhu vari kutaura mufundisi, handichingoda kubata madzisi dzataurwa kubva pekutanga kusvikira patawa nhasi because ndingazorebesa. But nyaya yacho yange iri yekuzvipira nemhuri yako pana tenzi. Zviri kuda munamato wemunhu akazvipira nemwoyo wese. Nguva ino ndopandakati kuti Mwari chindibatsiraiwo munguva yandakuda kutaura nenyaya yemukadzi weshume. Muzondiregerera nekuti yawerengwa yakati rebei. Ndanga ndoda kuti muite kakunzwisisa kuti nyaya yacho iri kubvepi ichiendepi, zvobva zvazodini kwakuzodini. Ameni. Saka panyaya iyi ndakapoisa imwe thimu yaiti it is well. Ndikati hazvina kufaniraba. Ndikati Mwari chinditaurira ini kuti ndichaipa musoro wezvoko unotii. Ndopandasiya yakadaro. Pandazomuka makusheni ndikati Mwari chitunha chiri kumba kwangu uku ngachimutswe. Haleluya. Wandikaniverengwa nyaya yoverengwa yamukadzi anga ari panapa. Bhaibheri ratsanangura zvakanaka. Zikanzi mai vangu vaine zvinhu zvavo. Munoziva shona yemazono tikati munhu ane zvinhu zvake kuti ndiri kurevei. Vana vakapfuma. Kana tikataura kuti munhu mupfumi unazvo zvese zvatinotarisira. Pane chinhu chimwe chete chaakanga asina, chaakanga asvika palevhu yekuignora kuti zvakanaka zvakadaro. Haleluya. Neupfumi hwake aizvipa mukana wekushandira imba yaMwari. Neupfumi hwake waizvipa mukana wekushandira muzodzwa waMwari. Paaizoona Elisha achipfuura, aimubikira chikafu, achimupa zvekudya nemwoyo unofara nekupembera. Izvozvo zvakaramba zvichimusuna mukatikati memwoyo. Pakutaura nemurume akati baba, hazvigoni here tiwakire mutumwa waMwari pekugara pano pamusha wedu? Zvadei baba vanovhuma, hanzi vanovaka imba kuti mutumwa agare, vanoisa pamusoro-soro kana tingatienda upstairs. Handisikuiti chii pamudenga-denga pekuti kana aripo anokwanisa kusamveya achiona zviri kuitika munharaunda. Vobva vaigamuchidza kumutumwa. Mutumwa atambira nekupembera, apembera nechemumwoyo make, kwakuona kuti mukadzi uyu wakafanira kuropafadzwa. Haleluya. Mai ava vakafanira kuropafadzwa. Zvavaita izvi hazviitiki manga-manga ba.
anobvunza Elisha anobvunza mukadzi akati muda kuti ndikuitireiko mai? Ndaona zvaitwa zvakanaka izvi, ndikuitireiko murandakadzi? Mai vakapindura mhinduro inotishamisa zikanzi hapana. Hapana chamunosaiwa here chamunoda kuti ndikuitire? Zikanzi aiwa hapana. Hapana. Haleluya. Ndakamutarisa mukadzi uyu ndikati mumwoyo make maiti kudiko. Ndakanzwa kuvatikana ndikanzwa kudzimbikana. Gehasi muranda waElisha ndiye akazobvunzwa zvikanzi naiwe todina mayama zvavati hapana chatingavaitira, unofungei kana wakavatarisa? Iye akapindura akati zvamunovaona mai avo upfumi huripo, zvese zvavanoda vanazvo asi havana mwanakomana. Ndo pavanopuromiswa naElisha vakanzi mai gore rino rinouya munguva ino iyi muchava nomwana mukomana. Munoziva ukaudzwa zvinhu zvausingatarisiri panguva usingatarisirika unofunga kuti idambe, pamwe pacho haugutsikana. Akapindura akati muranda waMwari musaite zvedambe nemi. Haleluya. Mukadzi iye akaropafadzwa mufunge. Ipapa padaona kachidzidzo kana tinditaure neniwo shamwari dzangu dzerwendo kuti kana ukashandira imba yaMwari nemwoyo wakaperera, Mwari vanokuitira nana yausingafungiri mukati meupenyu. Kana ukashandira imba yaMwari usina chiteedzereswa, Mwari vanokusimudzira kubva palevho yepasi kuenda pane yepamusoro-soro. Venyika vobvunza kuti zvafamba sei kuti mai hawasvika apa. Iwo paunezvekumutarisa zvekuti inyasha, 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 dzeka, inyasha, ndozvinoita Mwari kana ukavashandira vakaperera. Mai vanotakura mimba yozvara mwana wavo. Elisha paanodzoka munguva yakateerera akaona mwana apo. Munguva yakataurwa nemutumwa waMwari mwanakomana akanga apo. Ndichiona mai nemurume wavo vari mukati mekupembera kuti Mwari makanaka zvino kwazvo. Haleluya. Asi zvinoitika mukati meupenyu hazvirevi kuti kana uchinamata matalendizi auyi, anotouya ende anotoda kuti umire panzvimbo. Mwana azvarwa akanga asipo kwemakore nemakore. Munguva diki mwana achingokura, kwanzi baba vari kumunda, mwana obva arwara. Akarwara kudaro, baba vanoti takura mwana kumuranda uende naye kuna mai vake. Anoziva kuti muende wakaende chipatara here kana zvanga zvafamba sei, vana baba ipapo munazondibatsira. Zvikanzi enda naye kuna mai. Mai vanotambira mwana, vogara naye pasi kwechinguva. Vachimutarisa ndiri kuona muranda akati misodzi ichireva kuti Mwari what is this? Chichi Mwari. Haleluya. Ndakauya mumusha nevanhu ndisina, ndikagara kwemakore nemakore. Muranda wenyu akandilimbisa. Handina kumukumbira, handina kutaura naye nezvazvo, asi ndiye akandidenda, akandipromisa kuti muchandipa mwana, mukandipa. Nhasi arwara zvandisingazwisise. What is this? Haleluya. Haleluya. Ndikutarisa kemukadzi keruwadzano kadiki-diki, misodzi iri kuyerera. Hapana wekuzama kuti mwana arwara. Baba wataiwa mai mwana uyu, ona iye kutama. Haleluya. Mai vakabata mwana ati mwana anobvafa. Haana kutaura kuti mwana afa. Inzwaiwa ndikadipa pachipambatisa ndo pane nyaya yesaka. Vanotakura mwana wavo voenda naye pamba. Vasvika pamba vanosiya marumu ese ari pamba. Kwakuenda kurumu yechiprofita, kwakunovharira chitunha chemwana mumba, kwakukiya dhoo makii muhomwe kunotsvaga Elisha. Ndiri kuona mukadzi wakaita kufuta nehasha kuti chiichi Mwari makanga makambondipirei. Anokumbira kumurume wokuti ndikumbira
kupiwa muranda netongi. Munoziva Bhaibheri rajekesa. Handi zvese zvaapo muranda netongi kwakapuhwa instruction. Zvikanzi takuda kuenda pano. Kana takuenda hapana paunomira unless kana takuti umire. Muri kuona kushata kwesituation yacho. Hapana paunomira even ukasangana nani murodhi usamire unless kana ndiri ndakuti ndiri mira. Ndakumashure kune chitunha chakavharirwa mumba chiri kudiwa kuti chimutswe nemuranda akasunduruka pamari kugara pane imwe nzvimbo but akadiwimbisa kuti ndichagamuchira mwana uyu. Haleluya. Mai vanoenda kunotsvaka Elisha vari mukati merwendo. Ndanga ndichifunga ndikati Mwari muri Mwari vanoshamisa. Dai ndini handizvi ndaita sei, but ndiri kunyatsoimadzina mukomana ari kurova tongi, mai ava mukati memwoyo vachingoti mweya mutsvene muri Mwari ndinotambudzika. Out of my way. Kuna Elisha. Panabva kupenyu hakuna kana dambudziko kana chiva zvakaringana. Chidzidzo apo kana uri mukati mesituation zvimwe zvinhu handi zvekunotaurire munhu wese wese. Haleluya. Kune kwazvakataurwa kuti ndo kwazvinonorehwa kwete panext door. Kune kwazvakataurwa kuti ndo kwazvinonorehwa kwete kuna maimini. Kune kwazvakataurwa kuti kune kwazvinoendeswa kwete kune
kuti ndipei mwana. Hamuna kundibvunza here kuti pane chandinoda, ndikati zvese zviripo, zvese ndinazvo, asi mimi nemuromo wenyu makandivimbisa. Saka nhasi chaichaitika. Haleluya. Anonzwisisa here kuti mwana paita dambudziko, semunhu mukuru obva akoda kutuma servant, zvikanzi Gehazi chimbengwe, enda nayo unonamatira mwana. Ukasvika uri munzira usataure nevaunosangana navo, enda straight kune dambudziko, wosvika unoisa tsvimbo pamusoro pemwana. The moment yauchaisa tsvimbo mwana achaita zvakanaka. Haleluya. Mai semunhu uri kuziva zvinhu zvake, semunhu ari kuziva chaari kuda, akati muranda wamwari, Gehazi kutuma mungatuma zvenyu, tumai, asi inini handikusiyei. Haleluya. Pane pekuti Mwari haufaniri kusiyiwa kunyange zvakaita sei. Pane pekuti haufaniri kungojonga chasamativi mevativiba kana zvichinge zvakaoma. Tarisa mberi kuna Jehovha, ndiye ega anokwanisa kukupa mhinduro yaunoda mukati meupenyu. Kunyange kukaita noyachi kuti ndapo nzvimbo yangu enda nayo unochaita zvakati, iwe zviendere nemadzi ako nemuromo wako. Mwari vanosangana newe. Haleluya. Elisha anotevera nemukadzi weshunem. Vosvika pamba, vari munzira, Gehazi akanga akutodzoka. Ndikanzi mwana aramba kumuka. Ndikati asiura dei mukadzi uyu anga akati kwatuma Gehazi, saka angadai kutonoviga zvemwana uyu. Akutosara asina chinhu, because wanga asina, apiwa, watorerwa, kwakutumwa Gehazi. Gehazi haasi kugona kumumutsa, saka wanga atosara asina zvichinu. Vasvika pamba, Elisha unopinda mumba, mune chitunha, unonamatira mwana. Kekutanga, muromo pamuromo, maoko pamaoko, gumbo pane rimwe, vachinamatira mwana. Unosimuka wofamba wadzokerazve, wosimuka wofamba wadzokerazve. Kechitatu mwana ndopano hosi rakanomwe, mwana wodzokera mukati meupenyu zvewanga watorwa. Haleluya. Pane chakafa mukati meupenyu chokuti ukaziva kokuchishumira chinomuka kuita chipenyu. Kunyange vakatarisawo kuti apa pakutonhuhwapo hapasina kana chiripa. Nerutendo rwako iwe semudzimai, nerutendo rwako iwe semuvhuri, unokwanisa kuchisimudza kuti chidzoke kuva zvechipenyu mukati meupenyu. Haleluya. Ndopabva pimenge pekuti Mwari chitunha chiri kuba kwangu ngachimutswe. Ndakatasa ndikati netimu yazouya nhasi, nemhuri yangu ndichanamata Jehovha. Mukati memhuri imomo mune zvitunha zvirimo zvatangosiya tavharira madhoo. Ndikati kusangana ndiregi kuenda vazvione zvirwadze, kusangana ndinoenda asi chitunha wasiya wachikira. Haleluya. Ichocho manje ndo chiri kuda manzwi ako iwewe nesimba rako yose mukadzi, ndo chiri kuda kushinga kwako yose mubvuri. Kwakutotaura natenzi kuti Mwari, situation yamasiyeri kumba kwangu yakasiya iriko here. I don't expect kusvika iri kusvika, because madeclaration yanga ari panobva makusheni pandasvika kusvikira patani nhasi aratidza kuti pane zvatoitika kudhara. Kwakungozadzikisao. Haleluya. Ndakatiri kutedza ndikati mukati meupenyu umweni munhu wakaropafadzwa nemhuri, kwakupuhwa vana vake hopo. Haleluya. But ukatarisa vana vacho so hapana kana chisvinhu chinobudaba. Vakangoita madzenga vese, kuti musikana wacho kuti vakomana vacho vakangoita madzenga so. Mufunga hakuna mbereka anoda kuti mwana wake ite benzi, hakuna mbereka anoda kuti mwana wake ite mbavha, hakuna mbereka anoda kuti mwana wake ite pfambi, hakuna mbereka anoda kuti mwana wake tiite zvituko munharaunda. Tinotoda zvakanaka. Haleluya. Tinawo masituation ekuti vana vakadaro tinawo mudzimba, tasiya tavharira tikati chimbosarai muri pano pamba tichamboenda kuchechi. Haleluya. Ndo zvimwe zvezvitunha zvinoda kumutswa munguva dzino idzi. Ndikati Mwari vakanaka imi,
ruwadzano rwese rurapo rwekuratidza kuti ndakadai nedzimba kurorwa. Kune vakadzi vakanaka vasina kana varume wekuti ukamutasorisaka musikana chaakushaiwa chii chinoita kuti atadze kupinda mumba. Haleluya. Pandai ndichiri kuendawo kubasa ndaimboshanda pandaishanda, pakauya umwe musikana musikana munhu akaumbwa. Sai ndakatora mazuva ndisandamuona, asi ndainzwa varume vandaishanda navo vachikombera zvikanzi this time vakazouya munoti shiri inodya nemamba vayo, inonzi huku inodya nemamba vayo. I don't know, nekuti kwakauya zvekuti hapana chinorashwa zvese, you can take it. Ndikati naye kwakauya zvakanyanya kudiko zvikanzi sisi zviruku zvoda mazvionera. Paakazouya kwandaishandira ndakatongomuona, ndakamuona first ndobva ndamuignore because ndandiri busy. Ndakatofunga kuti muenzi, ndikati zvemaguest nguva dzakadai so handidi, saka ndakatomboziva kuti ndiye. Azoenda umwe murume ndomaza zvikanzi ndozvo zvakandishataura zviyashi. Saka dai kuzotaura naye into details. Uri single, kwete kuti nekuda kutotaura kuti maisimba zviri kuramba. Zvamunotona ndakadai maisimba ndikapinda murelationship handipedzi gore ndabuda. Koshi zviri kuramba vanongoenda ndotosara ndakadaro. Haleluya. Vana vachimbotasina kutombudza nekuti vasikana inyasha idzi, inyasha vasikana, ndotosara ndakadaro maisimba. Unorwara here? Pane zviri pauri here? Chii? Maisimba handizivi. Tumenimenyaziwesi munhu unasendi tinonamata tese. Ndikati zviri free here kuri kuti zvimubona tichinamata? Akati handiziva, si maisimba zvakaoma. Zvimwe zvituna zvinowanikwa mukati mevanasikana vedu vatinenge takapiwa naMwari. Iwewe samai kutazoti ndichaona mukwasha anendaa nemwana wangu wobva wamushaya. Haleluya. Mukati nemwese mubereki zvinorwadza, zvinobaya, zvinodzimba. Haleluya. Ndivamene munenge vakugoukudza vatika vandozviwo dzaniko dzaneta moyo wangu ndozviudza dzaniko dzaneta vasikana ndotoudza masituations mukati meupenyu tiri kwaona, tiri kuagamuchirana akasiyana siyana nemitoo inosiyana. Haleluya. But munguva dzinotoda kungosimbisa mumwe munhu. Kana waona yauya situation usavhunduka, ita state, vharira mumba. Kana uri kuenda kupaka ubvoenda kupaka, kana uri kuenda kuchechi ubvoenda kuchechi, kana uri kuenda chero kurwizi wobva waenda ikoko. Unotaura kuti Mwari musinzi yabva nepi. Haleluya. Usazotuki Mwari mandapota rakariwa ndikamunetwa zvakanaka nemurume anonzi Jobhu. Jobhu andinayadhabhotesa toiziva. Pane pakavhiringwa naSatani. Satani achida kuedza rudairo rwake kuti rwuri panzvimbo yerudairo rwaJobhu. Asvika kuna Mwari akati tenzi, ndiri kungofamba zvangu nenyika, zvikanzi wamboona muranda wako here Jobhu, muranda akarurama. Zvikanzi ndamuona. Imi munoti akarurama nenyaya yekuti makaisa ruzhowa rwakamukomberedza. Haleluya. Jesu akati no, Jobhu muranda wangu wakarurama. Zvikanzi ndibvisirei ruzhowa rwamakaisa paro, muone kuti ndikadhira ne2 minutes Jobhu anokurasai. Haleluya. Ndopamunozorangarira paya pekuti vana vanofa, mombe dzichifa, pfuma yese ichiparara, zvese zvichiparara, masituation yakangochinja nenguva diki diki. Iri nyaya yekuedza rudairo rwaJobhu kuti anoramba ari pamatenzi here kana kuti achasuduruka. Haleluya. Ndinetwa zvakanaka naJobhu. Atambira matambudziko ese iwayo.
unobvisa hanzu dzake, opara musoro wake, omburuka mumavhu. Hasha dzakamubata, akati ndakabva mudumbu ramai vangu ndisina chandakabata, ndichadzokera zvakadaro. Haleluya! Zita raJehovha ngarirumbidzwe nekusingaperi. Zita raJehovha ngarirumbidzwe, ngarirumbidzwe, nekuti Jehovha ndiMwari mukati mekuchema, Jehovha ndiMwari mukati mekufara, Jehovha ndiMwari mukati mekusuwa, Jehovha ndiMwari mukati mekuwana, Jehovha ndiMwari mukati mekushaya. Haleluya! Jobho anorohwa nemaronda, zvese zvinomataka asi hazvina kumubvisa pana Mwari. Arimo mukati mesituation, akaramba akasimba pakunamata. Gare Mwari vanomuropafadza dhabo. Satani aripo achipipa achindoona, Satani aripo achipipa akandotarisa. Jobho maropafadzo aya vana vaya akazovapiwa vamultiply, pfuma yake yakazouya yamultiply. Ndiri kuti kudii mumanheru alo, iyo situation yako yawaposiya wavharira mumba iyoyo ngairege kukubvisa parudaviro rwako, ngairege kudzikisira chinamato chako, ngairege kukusudurudza munyasha. Haleluya! Kuna ramai vangu kune machallenges. Ndakana tikapindana nezvakaoma dzimweni dzenguva tinombosuduruka, tinovarairwa. Hakusi kuti hatizivi, tinovarairwa. Kana tavarairwa tofuririka, kana tafuririka tokangana kuti masundays aya ndo pamunoziva kuti pasipechi garo zvenyu vanhu vakako hasinawo gorenyu vane masimba anoti. Unotoziva kuti pane maoko anodzivira, but kana mavhiringidzika munokangana. Mweya iwoyo muzuva ranhasi tabvirira makuseni, kwabvirirwa makuseni uchitaurwa kunzi ngausiyane nesu, timiye pachokwadi ndamwari vanga munhu akatiswata. Kana ukatadza kuswatanuka, watadza wega kugara pedyo naMwari, watadza wega kuisa nyasha mukati meupenyu hwako, unenge wakutozvitadzisa wemene kuti uwane ukuru hwaMwari. Ndinoda kuti tipinde munguva yekurangarira. Patiri kumborangarira kuti zvitonazingani kuzvatavharira mumba. Inini kwangu, kumba kwangu, musha kwangu inini ndangachiti Mwari ndibatsire panga pari kuitwa madeclaration. Ndine hanzvadzi yangu 1 yandinozvarwa nayo. Pambotaurwa paipe kuti haufaniri kufara wega, umwe munhu akasungikana. Hanzvadzi yangu inowa last born, ari kuita teaching yake, achiita teaching yake kudaro akangopindwa nemweya ungotakwa, kwakungotanga kungotakwa so ukangomona kuti nhaikudzishi system ndechaidabu system. Motoziva system zvamotoita zvekutopota kuchopanja system, ndinotozvidawo maswera, ndotozvidawo, but kudzai kuti dzaidzikapauri chii wona kuedza kunzwisisa kuti mweya rudziko wabata hanzvadzi yangu wozvishaiwa. Haleluya! Kuti Mwari ndibatsire. Unonzwa hasha dzese dzinouya, ndoti patiri kumbodai ndisini mai wake, kuzoti mai vakamuona akadai chii chinoitika. Haleluya! Saka mukati menyu mune umwe mubereki une situation yakadaro, uri kutsungirira kuti usimudzire upenyu hwemwana wako, but mwana wacho ari kuita zinyeke neupenyu hwacho. Yuti muri kuzviona vabereki vanamai nevanababa vanopinda bhizi pamusoro penyu kuti muve neupenyu hwakanaka. Haleluya! Yuti muri kwero kuti remangwana rako ringe rakajeka, pane munhu ari kushayiwa hope pamusoro pako. Haleluya! Mwanamai vangu nanababa vangu ndiri kuti manheru vano Mwari chitunhu achandasiya kumba kwangu ngachimutswe. Umwe ndiye ataita chekuuya nacho kuita chekukweperedza kuti ande kuchechi nhasi kune sangano hanzei, unonzwa zvinotaurwa. Ndakana ukabata kana 1 minute ndinoziva rinokubatsira mukati meupenyu.
zvakaringana vasikana. Pane pandakatanga kunotaura kuti Mwari, murume wamakandipa kusanganikwa naye. Haleluya. Kana uya unotitoka vana vachinyepa kusirisa zviri kufamba here neguru wachinyatsotoziva kuti mukoma wedu kana chiguru apa. It is well. It is well. It is well. Usangotaure. Taurira Jehovha. Ndiye anokwanisa kuchinja situation yako kuti ibve mukuipa ipinde mukunaka. Haleluya. Munguva inoda kupinda nguva yekunamata. Chimborangarira semukadzi, chimborangarira semukomana, because pamwe pacho unoti semukomana chitunha chandakaiga chii kuti chandasiya kudhenuko chii. Ariko mabhuku wakagraduata ukapedza, but basa racho uri kurishayiwa wakatokira certificate mumba rakangodavirwa pamadziro basa hakuna because pamwe pacho unongozviregerera so namata nema dzako nemuromo. Kana wasangana vanokubvunza kuti zviri sei woti zvakaringana because nyasha ndinodziziva kuti dziriko. Haleluya. Apa mogona kutadza kupanzwisisa yuti kokubaza kwanashataura ini ndakakuenda ndisina kana 5 O levels dzacho, but paitodiwa munhu angaine digiri. Ndichishanda ndidausikiro kwanyadiro kwendikati Mwari, ini ndinotodawo basa rinobhatara. Ndamumba medu mumashure mangu mukune muningira ndakuenda kuchikoro, ndine hata dzinoda kudzidza, ndina mai vanoda kudya chikafu chakanaka. Saka Mwari mukandisendera usikiro ndichitambira mari inotenga mafuta ekuzora chete, muda kuti havararameseva yuthi ndiri kutaura nemi. Haleluya. Ndipei basa Mwari, ndipei basa. Tikapinda munguva yekutsanya, tikapinda munguva yekunamata, tikaita mwedzi inenge mitatu. Haleluya. Taita mwedzi inenge mitatu, inini ndinoona chiroto, umwe musikana nena mota neyachiona chiroto, tichisangana kuchechi pakuseni. That was the first thing to share, and that dream was the same. Haleluya. Tikati saka zviri kureve izvi zvikatsamira, hatizivi kuti Mwari vari kuti kudii. Toti Mwari tizarurirei, tive nevision yakanyatsojeka, tijekeserei. Hapana kupera mazuva mairi umwe mukadzi ndopanotondivingawo pamba pandaitanda zvikanzi naiwe unoda basa here. Haleluya. Zvabva mukati mekunamata, uri kuda basa here. Ndakaramba ndakamutata ndikati basa rei nhai Mwari. Zvikanzi hapana iwe unogona rei chero basa vari kuda. Ndikati handina kana O level, handina kana chii, zvamunokombera ndiri pano izvozvi ndizvozvi. Zvikanzi asi unorida. Ndikati basa ndiri kurida. Zvikanzi gadzirira musi weSaturday uchauya uchizotorwa uchienda kubasa. Haleluya. Vadzoka vadaishandira kubva kubasa. Ndaivati tete, ndikati tete ndibatsirei kutenda Mwari kubva nhasi kusvika musi weSaturday ndandawana basa. Zvikati wawana basa vari wana kupi? Ndikati kuHarare, ini ndiri kwanyadire. Zvine sensi. Handina kana foni, handina kana wadaiziya kuHarare kwacho, ndariwana kuHarare. Ini michinibatsirei kukutenda kuti Mwari muriko munogona, munowanisa vanhu mabasa. Vakanditora sedzakatacha, but ini ndati because ndaiziva kuti Mwari ndiMwari, pane pavachatsinja situation yangu vachisa pane imwe position. Haleluya. Ndakaramba ndichingodemona ndichinotenda Mwari, munogona, munogona Jesu, munogona, munogona ini munogona zveupenyu hwangu, ini munogona zveupenyu hwangu. Kamudzidhera naifanirwa kuenda, vakatomuka vasoenda kuHarare. Ndikati naitete matimangwana mungumukira kuenda kuHarare Saturday yanga padhivaniro. Zvikanzi tikuenda kuHarare tese nevana, saka muchasara pano nega muchizodai munomaziva vanhu here vasikana vebasa zvavanoitwa mabasa kana akuuya muchizodai wapedza ndikataura kutaura ndikati naitete zvese zvamaita izvikana ndapedza makiyi enyu ndinosiya ndaisa pai. Haleluya. Zvimwe zvinhu zvinomuda kutenda so makiyi enyu ndinosiya ndaisa pai. Vakanditarisa nezvanga rine kuseka
havana kutipindura vakabva vatoenda zvavo kubhasi because bhasi ranga ratosvika. Vanokwira vaenda kumatutututututu. Ndiri kututa mvura yadanzi nditute. Munoziva kana wakatakura mvura chimwe pamusoro chimwe pamaoko ichiita kurasikira so apa uchibva naye kadistance uine shena wakapfeka mapatapata. Imagine picture inenge iripoti yakadini. Haleluya. Ndozvandanga ndakaita nguva iyo. Ndiri kututa mvura kubva kugadheni recollege ndichiisa musingi kuti izoshandiswa kuwacha. Pamba panosvika mota. Haleluya. Ndakaona principal nguva yacho panga pachina vanonzi vainzi vaifyiwa kana kuina vakambozizopinya dhiroku. Ndovanga varipo vanga vari mumashure mayo kuitira kuti iri kuendepi. Haleluya. Tichisvika pageti vanobva vasangana namai vepanext door zvikanzi tiri kutsvagawo munhu anonzi Lori. Haleluya. Vakauya vachiita kudedeskenzi mainini muri kunyiva mainini muri kunyiva ndikanyanzvikanzi ndikutegemira panzaro pane vanhu vari kukudai ndobva ndine shena yangu nemahomborodzi ako zvakadaro ndobva ndaenda ipapo ndikati ndini ndinonzi Lori. Zvikanzi sisi makadii tauya kuzokutorai. Haleluya. Tatumwa kuzokutorai kuti muende kubasa kwarai. Ndobva ndatanga kufunga manje ndikati maita henyu asi bhegi rekurongedzera handina ndoisa pai hembe dzacho. Kana uchinge wakuda basa mugoni ako utori necertificate ini ndanga ndisina. Ndakatenderera imba yese ndikatsvaga pemabhegi ndikashaya ndikatsvaga zvimwe ndikashaya. Ndobva ndaona chisega bhegi ndobva ndaisa imomo ndobva ndaisa imomo ndobva ndaisa imomo ndobva ndavamba ndikati chindimirai ndigesi ndobva ndagesa. Havangori patient zvokuti zvikanzi hapana kwatikuenda tisina ini. Ndozvazvinoita kana ukakumbira kuna Jehovha kuti ndipeiwo zvandiri kuda. Kunyange vakauya vanokumbirira kusvikira wapedza vokutakura voenda newe panzvimbo. Haleluya. Takazopabva zvedu zvekuma 33 kuma 244 makii ndasiya panext door ndaenda kubasa. Ndasvika ikuku kwakakuite zvishamiso panga ndichiri panyadiro kumanzvimbo ndakanga ndine dambudziro kuti ndasingagoni kutaura chirungu because kudzidza kwanga kuri kushoka. Ndikati Mwari ndikada kuzoenda kubasa handidi basa rekuti ndinotaura shona ndinoda kutaura chirungu. Handizivi kuti ndichasangana nevarungu here kana kuti ndichaita sei but ndinenge ndati kuti ndinotaura chirungu zvekuti by the end of the year ndinotanga kushanda ndinenge ndakutaura chirungu chakamusorosoro. Haleluya. Saka ndichisvika pagedhi manje bhozi racho rakabva ratanga kuseka zvikanzi sisi tasvika pabasa. Panapa ndo panonzi paembassy yepakati pakati. So do you know how to speak English? Zvandochiita ipo paya. Ndakaita mudumbu. Zvakudindira museve baba. Ndikati kuma blessing muri kuti kwenyu. Zvikanzi sisi panotaurwa chirungu hapataurwi shona. The moment munopinda pagedhi pane mupurisa zvese zvatochinja. Yuti muri kundiona zvakanaka. Kana wavharira chitunha chako mumba inofanira kusvika nguva yekuti Mwari ngatidzoserwe kuita chipenyu tioneke nenharaunda kuti muriko Mwari vanoyera. Haleluya. Ipapo manje ndikati hamukoma ndinodzidzira. Zvikanzi munodzidzira sei? Ndikati I don't know but ndichadzidzira ende imi muchandidzidzisa ende imi muchandibatsira ende hamuzondisiyi ndakadaro. Ndichisvika pawiki yekutanga zvese zvakabva zvachinja. Ndakatanga kutengerwa foni. Haleluya. Yakapfuura yakwandaishanda yanga yakanaka. Ndobva mari yangu yandaitambira nguva yacho yanga iri foreign currency. That was 2005. Foreign currency kusvikira pandakazosiya last year but 1 ndikati Mwari munogona. Zvanga zvakaringana. Haleluya. Zvaindikwanira kuchengeta mai wangu. Ndikati ndisamuningira wangu kusvika kuuniversity. Hanzvadzi yangu yobva yaisvika pateaching level. Kunyange yazvoita hayo dzenga izvozvi pakupedzisira but zvese
zvakapinda in order, chikonzero, pane gomo nepaka yakaendwa nemumwe musikana aitarisirwa pasi pasi nevastudhende sepadadire yakazobvadasimudza kwakuenda padenga denga. Saka vakomana nevasikana, kana iri nguva yekunamata, ngaite nguva yekunamata. Zvipe mukana semukomana, zvipe mukana semusikana. Seta magoals ezvaunoda muupenyu. Mwari vanokurangarira. And you have to be serious. Nyaya yekunamata haidi dambe vakomana, nyaya yekunamata haidi dambe vasikana, nyaya yekunamata haidi dambe vanamai. Inoda munhu ari serious. Saka ndazvoko pabasa pandagara mai vangu. Ngati mai ndakava nabasa. Munoziva namai hapana chavanotora. Mushure kutanga kumbosangana misodzi yega yega. Kuchema kwega kwega. Rufaro wakapfurikidza. Mwari vatirangarira. Mwari vatirangarira. Ndikati mai, ndawana basa kudai. Handisi kutanga kukuona. Ndinoda kudzokera kwandaishanda. Ndinovaratidza kuti Mwari variko. Ndakatenga girosa ranga rakapfuura ravo raunotenga pamwedzi wega wega. Ndopandavaendesera nemari ndichisvika kunovati bhabhai. Ndakazoenda musi pomuri kuharara vasikana. Ndauya kuti bhabhai, ndauya kuzokuonekai. Haleluya. Ndikati Mwari ndiMwari wakanaka. Vakasimuka vakati mwanangu, handaiziva kuti kudenga kune Mwari anopindura. Unazoramba uchinamata Mwari waunonamata. Haleluya. Pane zvaakakuzarurira zvandaifunga kuti hazvindima mukati meupenyu hwako. Haleluya. Pane zvakasudurutswa zvandanga ndichifunga kuti pauri zvicharamba zvakadaro, asi nhasi waumwe munhu. Kusvikira nanhasi ndikavafonera. The first question ndekuti uchiri kunamata here mwanangu? Uchiri kunamata here? Saka pese panenge ndinoti Mwari kudzwai. Because panzvimbo iyoyo pane mumwe munhu akaona kuti Mwari variko kudenga, vanofanira kunamata mumweya nemuzvokwadi. Chinzwa mudikani munguva dzino ndikusimudzire. Pane situation yauinayo iri kukudzikisira zvakanyanya, iri kukudzimba pamwoyo zvakanyanya. Mwari variko vanosangana neminyengetero yemunhu wese. Havatarisi rudzi, havatarisi kara. Pangandiri vanga pakazara maticha panguva yacho, ini ndanga ndiri house girl. Kuteki taiko ndaitenga zverumuko rwemakuseni kubva na4 kusvika na5. Ndozokuenda manheru kubva kuma6 kusvika kuma9. Haleluya. Ndanga ndisingadi kusangana neruzhinji because ndanga ndisingakwani marhuri, but pana Mwari ndaikwana zvakadaro. Saka pane pano pekuti ukatarisa vari pedheva next door unofila kusava comfortable. Pana Mwari unokwana wakadaro. Uye hako nesituation yako. Haleluya. Unacho chitu nacho wavharira kumba kwako. Ndiwo uri kuchiziva kuti ngecheiko. Imeneji yakaorere. Vana vakaorere. Vasikana vasuri kurohwa here. Chiko ifuma here tiri kungofa zvisinganzwisisiki. Chiko chiri kuitika unozvishayiwa uyako. Wasiya vachivharira uri kuziva situation yako. Tinoda kuti tipinde munguva yekunamata mumanheru ano. Patichazotungamirwa naReverend Chapika nemanzwi emunamato. Regai tipinde munguva yekunamata. Vanogona kutitungamirira pamuimbi vatitungamirira. Haleluya. Kuna Jesu rega kunogara pasi munai yeuitirwe nyasha zvino rasa dzako dzese nekuti dzinotungamidza pasi. Uya maponesi wako zvino uitirwe nyashandi saunopiwa takisisa unowana kuti uchigugudzira unozarurirwa
amangurasa hasha dzako dzese nekuti dzinotungamidza pasi uya kwaponesi wako zvino uitirwe nyashanzi. Muzita renyu Baba, remwanakomana neramweya anoera. Baba wedu tauya Mwari pamberi pechigaro chenyu. Mazvita Mwari nekushandisa mwana wenyu kutonesa kuti kune zvituna zvavhariwa mumba. Izvo tenzi tanga tiri kuti hatisina ba upenyu. Hakuna chichatarisirwa chinobuda ipapo. Asi Mwari munoti chinofanira kuti chimuke. Baba tauya kuti Baba timutsirewo zvituna zviri kumba kwedu. Kune zvituna zvanga zvatotifita kugara nazvo. Zvimwe zvacho Baba tanga takutoti kondoi hatovapi. Asi imi Mwari munoti ndosimudza marombe kubva muguruwa kuenda pachigaro kudya namachinda. Mwari wangu wekudenga zvakazvidzika zvinonzi nevanhu zvichaitika here pamwana akadai. Baba tine vanasikana vasina kana mbereko. Baboni vekudenga taizviziva munguva yakare kuti vadzimai vaenda kunonamatira madzimai asina mbereko achiuya nevana. Asi Mwari honai pane zvituna kwanyararwa hakuna simba. Tinonamata zvikuru sei samasimba. Tikatarisa vana vedu Baba toshaya hope mavari. Baba tinonamatira vanakomana vedu Baba. Vane kunwa kunodhaka kune simba uyezve kudya zvinodhaka. Baba tinonamata muzita raJesu. Mwana wenyanga ari kuonesa kuti pane zvituna zvakavharirwa mudzimba. Izvo tenzi tabvira kusiya tikanyarara vakapoteredza hatina kutaura nezvavo. Asi tauya Baba kuzoya pachigaro chenyu kuziva kuti ndimi mukana weupenyu. Baba timutsirei mambo Jesu tiwambe uchaupenyu. Muzita raJesu mudziyo wenyu ngaushandiswe. Mazvita Baba nekushanda nemwana wenyu. Mazvita Baba nekutifufurira zvakafigwa. Mazvita Baba nekutisimbisa kuziva kuti tine kwokutizira zvinomutswa zvituna. Mazvita mutsvene makatendeka. Tiropafadzei murandakadzi Jesu. Mutiropafadze tose matakashira iro isoko. Mazvita Baba mudziyo wamashandisa uyu changamire. Uwandudzei from glory to glory. Mukashidze Baba zvakatiringana matigozvigashirawo. Mazvita mutsvene wangu. Zviwanirei mbiri Baba. Tanamata nekutenda. Tiri mumbiri nemuropa ramambo Jesu. Amen. Mwari ndiMwari wakanaka. NdiMwari anotigonera mukati meupenyu. Zvatinotaura zvese nemiromo yedu tichikumbira kwavari vakativimbisa kuti kana tikakumbira nekutenda zvinoitika muzita raJesu. Amen. Handina mazhinji, ndinokusiya muzita raBaba neremwanakomana neremweya.